guy. Right. Makadii vateereri, makadii maviewers, vatariri, makadii indinoitwa shungu chinungu and Manduwe Express. Nhasi ndauya nenyaya inofadza munhu wese. Ndaona kuti hamusi kunyanya kunditarisa saka ndaona kuti munyatsokuziva kuti shungu chinungu anorova gitare. Saka toda kungokuratidzai marovero andakaita karwiyo kangu kanonzi Godo parudo rwevana. Karipo paYouTube dziripo. Mukasvika pa YouTube channel yangu, please subscribe tifambe tese. Subscribe tifambe tese. Ana GT kurima nyama. Pa GT chaipo ka ndiri chibaba. Asi kuti hamusati mandiziva henyu, mwana unosazikanwa but anenge ari chibaba. Asi handisi kuratidza zva GT kurima nyama. Ani kwamutoko tinorima nyama kae. Nhasi ndiri kuda kuti munyatsokuona kuti karwiyo aka kanzi Godo parudo rwevana kanga kakabatwa sei magitare handizvi. Saka nakidzwai nako. Endai paYouTube musubscribe, please subscribe tifambe tose.